Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira nyaya yanetsa nyaya ye nyaya kunzi Mnangagwa vari kuda kuti vadzosera pa president for the third time muri Zimbabwe. Runzi panema structures Zanu-PF are kunzi they are pushing for this third term ya president Mnangagwa varimo mu office Mnangagwa avo vari kuseva his second term in the zvakare last term yavo vari mu office according to the constitution vakaelectwa mugore ra 2018 ndopanga pakatanga term yavo, so parunzi this is his last term. Constitution ya Zimbabwe allow president kuti aseve a maximum of 2 terms, asi parunzi pane possibilities ekuti zvokwanisa kuchinjwa through a constitutional amendment iyo require 2/3 majority in both the House of Assembly and Senate. Kutara kunoko Zanu-PF iri kuholda a majority of National Assembly muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi pane ma structures ada kutraya kuti vaamende constitution kuti ikwanise kuti the president vari current vaEmmerson Mnangagwa vakwanise kupinda mu third term yavo muri Zimbabwe. Pane a bold slogan iyo yakabuda ichiitwa namasupporters Zanu-PF vachitaura vachiti Mnangagwa will be there in 2030. Pane video ratakuigirai raenda viral, vanhu vachiindosa vaMnangagwa vachiti 2030 vachange varipo. Chiro izvo kuti 2030 inenge ya term yechi3 muri Zimbabwe. This video ranetsa mastreets social media takuigirai tinoda kuti muzongozvionera mega muri Zimbabwe. So yanetsa ichinzi the structures they are pushing for third term ya Mnangagwa muri Zimbabwe. Hazvina Kupera Mushe. This video ranga riri Zanu-PF Masvingo provincial meeting iyo yakaitwa during the weekend. Pakabuda party leadership ichibuda ichiita this slogan muri Zimbabwe iyo yaenda viral muri Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita Zanu-PF Masvingo provincial chairperson Robson Mavenyengwa vakaconfirma kuti party yavo yakaita meeting of the weekend, but vakaramba kucomenta on this viral video muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura vachiti I confirm we held a meeting over the weekend. I cannot comment on what was discussed. Zvakabuda zvichitaurwa na provincial chairperson ava veZanu-PF muri Zimbabwe vekumasvingo. Zvakare Zanu-PF information director vaFarai Marapira vakabuda vachicomenta on my allegations iyaya vari kutaurwa kunzi Zanu-PF iri kuda kuamenda constitution kuti ikwanise kuti president vakwanise kuenda president for the third time. Asi vakabuda vaMarapira vakati President Mnangagwa was recently given a fresh mandate to lead the people of Zimbabwe and is focusing on that. Nothing more than that is a lie. Zvakabuda zvichitaurwa vanonge vataura kuti pane third term iri kuya for Mnangagwa muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Hazvina Kupera Mushe Zanu-PF iri kuaccuswa ichinzi yakashandisa strategy yekushandisa ma-recalls ema-opposition legislators kuti ikwanise kusecure 2/3 majority parliament muri Zimbabwe so that va-extend presidential term ya president Emmerson Mnangagwa. Asi Zanu-PF information director vaMurapira varamba zvinhu izvozvi muri Zimbabwe. Asi pane marumors ari kutaura pane ma-structures ari kutraya kupusha kuti zvinhu izvi zvinge zvichiitika muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. The Zimbabwe Council of Churches yakambobuda zvakare ichicomenta on ma-recalls akaitwa ema-opposition legislators ayo vakataura ivo vachiri the recalls could be interpreted as a deliberate move to silence and dismantle opposition alternative voices, leading the country towards one-party state, which is a violation
of the Constitution. The recalls pose a threat to democracy, as this could lead to consolidation of power which contradicts the democracy. Ndo Buddha zvitaurwa neZCC, Zimbabwe Council of Churches muri Zimbabwe. A new study yakabuditswa ne a think tank the Zimbabwe Democracy Institution yakabuda vachitaura vachiti marecords aya ari akaitirwa kuti afide scheme ya President Mnangagwa's third term. Zvikanzi the records which have been affected by the ruling Zanu-PF party's Speaker of Parliament, who is the Secretary of Legal Affairs in the Soviet-style Politburo, intends to reduce the opposition's representation and increase the ruling party's chances of achieving a 2/3 majority of parliament. Kabuda shora ne ZDI chema marikoza kabuda shitaurwa ne this organization ye ZDI muri Zimbabwe kataura zakare ichiti opposition ikaluza power in parliament. It is going to pave way to President Mnangagwa's third term in power muri Zimbabwe. Tingaziya kuti munoi wona sei nyaya iyi pakabudawo zvakare a political analyst anonzi Pardon Taodzera vakataura vachipa warning zvichinzi extension ya Mnangagwa extension ya term ya president inogona kulead to serious implications on Zimbabwe's democratic institution. Muri Zimbabwe, and the push for Mnangagwa's third term represents a significant erosion of democratic norms and principles. It's a dangerous precedent and undermines the will of the people. Zvabuda zvitaurwa na this political analyst Pardon Taodzera. So Zimbabweans deserve a leadership transition based on democratic principles and the rule of law. Any attempts to circumvent constitutional safeguards for personal gain will only deepen political instability and undermine the country's progress. Muri Zimbabwe pane zvakata kuda kusiyai muchiona video, this viral video leadership ye Zanu-PF yanga iri kumasvingo, yanga ine meeting kumasvingo ichiindosa Mnangagwa for a third term neslogan yavo yavaiti 2030 Zanu-PF ichange iripo zvakare. Pana another audio iri kumberi atakuvigirai yemaZanu-PF members asiri kufara ne this push ye slogan iyi muri Zimbabwe. Honai motiza zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. And nyaradzwe nekuda kwenhema. I am a man of truthful. Andimire nenhema andinyaradzwe nekuda kwenhema kana kuti ndithreatena in any way. Wrong is wrong. Kutora Zanu-PF kuisa muhomwe dzake. Now you are ready kuti mumudefend kuti ngaafire pachigaro. Nekufaila kwaita kugadzisa nyika iko. Muramba muchingoombera. Ndaona kankambwa ako kangachitanzi ED 3030 ED 2030 imbwa. Now kushandisa mutemo wakare kare ukaiswa 1969, mutemo ukaiswa 1969 nevarungu. Ndio mutemo uri kushandisa nhasi kupwanyira vanhu Zimba. Indava zviri easy kwauri iwewe kuti udivert constitution yenyika, but hazvizi easy kwauri kuti upwanyire vanhu Zimba. Unoshandisa mutemo wa 1969 kuenda kunopwanyira vanhu Zimba. Uchiti uri kutedza zvinhu zviri pamutemo, uchiti unoda kuita zvinhu zviri pamutemo, but the same law yaunopwanyira vanhu Zimba ndo mwachete mutemo unobypassa iwewe kana wakuda kutonga. Hatidi kuitwa vana vadiki mani mabheka mani. Hatidi kuitwa vana vadiki. How many farms does a minister have in Zimbabwe? Minister ani mafarms mangani today? Zvatakarambira varungu kuti azviite ndo zvatiri kuita isusu. Chislogan chisiko chislogan chenhema. Vanhu ngavatedze mutemo
constitution yenyika chaichaiyo inoda kutedzerwa. Kutangomuka utanzi 2030 zvisane basa rese. Nyika iyi ndeyevanhu. Kana pana akakutaurira kuti president ka ndi chef wevanhu, president hazi chef, mushandi wenyika. Mushandi wenyu imimi. Anobhadharwa netaxi yenyu imimi. Therefore anofana kuita zvinoda vanhu. Kwete kuda kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Vanhu vese vanetsana nenyaya dzekupwanya dzimba idzi. Vazhinji vacho vakapiwa maministry. Vazhinji vacho havazi member of parliament, havazi MP. They have nothing to lose. Kana vakapwanyira vanhu dzimba, kana vakabata vanhu rafu. Because vanhu vakangopiwa maministry. Saka ndo dambudziko rataita rekuti kune vanhu vakangonzi nekuti anza anobva kumasvingo. Nekuti anza anobva kumasvingo ongopiwa ministry nekuti anobva kumasvingo. Nyika haina kwainoenda nemitiro wakadai so. Haina nyika kwainomboenda. Dai vanga vari ma MPs ema constituents mao, vaiziva kuti kana ndakapwanyira vanhu dzimba, vaiziva pain yacho nekuti vanhu vavo ndovanenge vasumudza. But now they don't have anything to lose. Kana havanei nazvo nekuti vari kungoshandira bosi wavo kuti zvaanenge ataura chaakuitwa chinje family chekuti unongobva kumasvingo, obva wangonzi waminister nekuti unobva kumasvingo. Hapana kuti watarisa here kuti munhu iyeye ane ruzivo rwebasa here. So ndo zvatiri kuti now nyika yamaoko evanhu vasirivo. So isusu manje hatizonyarara sevana veZanu-PF. We never hatimbofa takanyarara. Kusvika vanhu vakubatwa zvakanaka, kusvika vanhu vakurarama zvakanaka, nekuti chakutoitwa a family thing now. Chakutoitwa a family thing. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Hatisi kuda izvozvo zvese zviri kuitika izvo. Ngavaite step down baba, ngavaite step down. Nyika iende mberi.